Mutungamiri wenyika yeZimbabwe Emmerson Mnangagwa uya vachiissuwa statement pamusoro pekufa koita the former president weZambia Edgar Lungu. Panguva ino kunokuwa kunzi these two guys vakanga vane bilateral relations, vanhu vaizikanwa kunzi vaiwirirana pakutonga kwavaiita. Panguva ino tichiona mutungamiri wenyika yeZimbabwe achilose his ally Emmerson Mnangagwa vouya vachichema vaissuwa statement yanyatsorwadza chaizvo. Lori subscribe or like on the bell icon. Tiimira paendo the presidential page yaEmmerson Mnangagwa inyatsoratidza kuti aiwa Mnangagwa haana kufara nazvo mubudanyi kwamuchinzi. On behalf of the government and the people of Zimbabwe, I extend my deepest condolences to the people of Zambia and the Lungu family on the passing of former President H.E. Edgar Lungu. We remember him as a distinguished statesman and servant of the people who championed justice and unity across our region. His legacy will continue to inspire us all. May his soul rest in eternal peace. Tomasvika nokuda panguva ino tiona kuti aiwa most ZANU-PF allies ake panguva ino avari kurwadziwa. Makaona vana vekinoti vatoissuwawo macondolences vachinoti aiwa tikuchema nemi the family pamwechete nenyika yeZambia. Zvinoratidza kuti aiwa Edgar Lungu akanga ari a top ZANU-PF ally. Kunoonekwa kunzi even during his term from 2015 to 2021 anoonekwa kunzi munhu ainyakwira nethe ruling party ZANU-PF, even pama issues repression, pama issues corruption, anga nema-allegations. And paperiod yake kunoonekwa kunzi even the economy yeZambia it surged, yaidzika nekuda kwepoor governance. Kumboridzai mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Panguva ino tiona everyone ari curious pamusoro pekutsakatika kwake kuti aimbonyatsonzwei chichi kana kunyatsokuitika. Takamirira kuti South Africa issue statement. Ava ndokuti pina mucomment section medu botudza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Musaona subscribe or like, chat on the bell icon.